Mukadzi wemuHarare osungwa mushure mekunge aenda nekamba kunoreva chikwereti. Mhuri yeZimbabwe, munhu anenge azama kuti maybe ndikamboenda nemashiripiti ndikaendawo nekamba zvimwe mari yangu ingabude nekuti ndakashanda asi muripo wacho hapana. Kusangana kwatikuita zvakare pachannel ino, channel yeZim Witness TV, apo patinokupai maupdates akasiyana siyana. Uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbira kuti ungobaya button rekusubscribe then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe nemaupdates andinokupai pano zuva nezuva. Uyewo musakanganwa kufollowa our Facebook page rinonzi Zim Witness TV. Nyaya yandadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya yakaitika muguta reHarare, apo mumwe mukadzi anonzi iye Sitembiso Budzirikawa ane 58 years dzekuberekwa akaenda pakambani yeCliff Security nekamba yainge yakazorwa Cobra Red ndokusungirirwa jira reredhi rainge rakabayirirwa tsono. Chinangwa chemukadzi uyu anonzi Sitembiso Budzirikanwa uyu changa chiri chekuti zvimwe akaenda nekamba iyi pakambani apa vanokwanisa kutya vakamupa mari yake nekuti anonzi iye anga ashanda pakambani iyi achishanda sagadi. So zviri kunzi izvo anga asina kupiwa mari yake. So she decided kuenda nekambawo kuti zvimwe vanhu vangatye vakamupa mari yake. Zvisinei, varidzi vekambani iyi vakaenda kumapurisa vakanomhan'ara kuti mukadzi uyu ainge auya nekamba pabasa pavo. MaSitembiso ava vanonzi ivo vakazotorwa nemapurisa vakasungwa nemhosva yekuti vainge vatakura chipuka ichi zvisiri pamutemo nekuti vakanzi vaburitse license rekutransporta kwavakaita kamba iyi yavanonzi ivo vakaitora kuGoromonzi pafamu rinonzi Chabwino Farm ririko kuGoromonzi ikoko ndokuenda nayo kuAvondale apo pavaimboshandira kuti vakwanise vachipiwa mari yavo. Zvisinei, mai ava vakapinda ivo mudare redzimhosva vakanzi ivo vabhadhare fine ye$300 asi kana vakasakwanisa kunge vachibhadhara fine iyoyo vachagara mujeri for 4 months mutemo wacho. So unenge uchiti uri kuzamawo kuti unge uchigadzirisa kuti upiwe mari yako asi wakuda kutonzoburitsa imwe mari nekuti wakapara mhosva yekutakura chipuka cheZimpax. Nekuti vePax vakati ivo kamba iyi inokosta $500 ndo mari yainokosta, saka imemi makatakura chipuka zvisiri pamutemo. So mhuri yeZimbabwe, uriwe mutongi wenyaya iyi unoti kudii, unoitongawo sei? Ngatisangane mucomment section muchimbotudzwo mafungiro enyu panyaya iyi yekuti munhu anotora kamba oenda naye achida kuchikidzira kuti apiwe mari yake asi at the end ndiye anozotosungwa onzi chibvisa fine.